Welcome to our channel. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Dezi Mutugudzi oganza achienderera mberi achiti iye ari kutodya sadza nelacto yeMutugudzi, hapana kana mari yakamusira. Aenderera mberi akati even ngoma dzacho dzaimbwa naMutugudzi asingabhadhari kudhara, saka hapana kana sendi. Kudhara aishandira mari dziri pasi ma30 cents ma20 cents teremo. Saka vanhu vanofunga kuti Mutugudzi anga ane mari chaizvo kana kuti ane mari chaizvo sokutaura kunotaura nevanhunzi mukadzi yakasirwa mari hakuna kutodya nelacto hakuna pati nemuriwo wakatorwa vanotogona shumba kupidya ima. Saka zvechokwadi chokwadi hapana mari ndiwo unotoiita. Kana usina kuita mari ukagara uchifunga kuti ichauya haimbouyi. Ende kutaura chokwadi pamberi paMwari, chese chinouya kwauri unenge wachishandira. Ende ukada kugrebha chausina kushandira hachigari hachilasti. So we have to work kuti zviite. Indoda kuvatenda Samanyanga kunyange vakatungamira kuti aiwa Samanyanga vakagona vakandidzidzisa takadzidzisana kuti zvishoma zvatinazvo ngatisungirire tigudai. It's not long patakatanga kuita zvinhu izvi mukada kuzvitarisa. Isusu takaroorana 1980 handiti, asi takatanga kuita zvinhu 2000 ndo patakatanga kuita zvinhu takamunotoni 1998 semari padaro. Saka zvinhu zvinoenda kuchidii muchiunganidza hapana pazvinongonyuka kuti kawani kuti usaka muchizoona vanhu vamwe vachiita kunge vari kurambira pazvinzvimbo aiwa vanenge atadza kushanda zvakapa kubatana pazvinozobatana nguva inenge yadi. Saka tikangodzidzisana kuti zvishoma zvatinazvo tikasunga. Aenderera mberi Dezi aiti mari dzaihorwa hapana kana dzaihorwa naMutugudzi. Kuve nepenyu pekubuka pekuti zvikanzi hamuchaimba mune pensheni yenyu yamunenge maita ne$3 yamuri kuwana iyoyo. Kudhara anga ari ma30 cents kana vaigona kutenderera the whole Zimbabwe vagowana kana kuti $200. Asi $200 iyoyo ka isusu inenge yaigona kutoibhajeta kuti zviite. Saka kunyepa kunonzi varume havadi kuudzwa zvekuita nemadzimai. Kune vamwe vanoteerera opinion inenge yakanaka kwete zvese zvese, asi Mutugudzi vakave munhu muupenyu hwangu akakwanisa kundinzwawo ini ndikakwanisa kuvanzwawo. Mufunge kuti ndiziva business woman. Baba yavo vakanditi inini handidi kukananiswa kuimba, inini ndiri muimbi dhii, iwe kana wakuti kuda kuita zvekuita zvebusiness wozidai tikafamba tikazoti izvi ndingazvitadzewo izvi izvi ndingazvitadzewo izvi. Dzimwe nyika dzatinoenda mukabvunza Ezra usinge kuUK, mumwe macho zvakaita mupambare havagoni kutopinda vachifamba straight kudai, vanotopinda nesaidi kudai ngokuti tudhoo twacho tunenge twakadai, tambi yacho haigezeki kadiki zvakaita mainini vakagara imomo mvura yese inorasika. Saka mutoona vari kuva nebhitterness yekuti sei tichikwanisa kuita nehi zvinhu zvatinoita takatora nzvimbo dzavo takavadzinga because ikoko hakuna zvechokwadi, hakuna. Ende mukaona mwana achibva kuUK kamushanda kwashe asina chainacho haisi mhosva yake, zvakaoma. Saka endaitiwo kuna Mutugudzi aiwa ina ndinotida ndopandakazobatirwa kunyora kachisonga ndakanyora kuti kapashomapo pawinapo ipapo shingirira rumirira handiti, because ndaiona kuti hapana patinozounganidza mari kawanda kudai. Ukaona $3 ukaona $500 yakawanda kuti unotenga zvitinhu totodai. I'm sure guys mazvinzwira mega zvazvitaurwa naDezi Mutugudzi kutorasa kumhanya bani zvese izvi it is not necessary kuti ataure zvaakutaura kuti hey tiri kudya sadza nelacto mari inoshandirwa kudhara Mutugudzi mari dzaiwana dzacho dzakadhakwa. Please comment down below mutudza kuti which one is which.